hazvina kutombomira mushe mhuri yeZimbabwe. Ndasangana nenyaya panapa iri kuitika, iri kubuda. This one iri kutenderera zvisingaite. Pari kunzi Mnangagwa blocks Chiwenga loyalties from attending Congress to stop on removal. Ndo mashoko atiri kuona panapa ari kutenderera. Kunzi ari kumisa vanhu maloyalties kuti vaatende Congress kuitira kuti iye azoavoida kubvisa. But nyaya yacho iri kubuda nekuZim-I. Ndo vanhu vari kubuditsa nyaya iyi yamazadiwa. Vari kuti in a political change move believed to be aimed at delaying potential internal opposition, President Emerson Mnangagwa has barred Vice President Constantino Chiwenga's loyalties from attending the ZANU-PF Congress, which is set to commence today. This decision comes as tensions within the ruling party reportedly simmer, with speculations of power struggles between the Mnangagwa and Chiwenga camps. The Congress, a critical event in ZANU-PF's calendar, usually sees the attendance of numerous party members. However, this year, the exclusive of Chiwenga's supporters is seen as a strategic maneuver by Mnangagwa to maintain control and prevent any challenges to his leadership. The ban has raised eyebrows among political observers, with some interpreting it as preemptive move to weaken Chiwenga's influence within the party. ZANU-PF's Director of Information, Farai Marapira, downplayed the controversy, stating that the reduction of delegates is not intended to curtail participation. Marapira emphasized that representatives attending the Congress are still fully mandated by the people, following rigorous consultations across all levels of the party. According to him, the decision ensures that the voices and priorities of the grassroots remains at forefront of the party's decision despite the reduction physical presence. Ndo mashoko atiri kuona panapa ari kubudiswa nevanhu avo veZim-I. No nyaya iri panapa iri kunetsera chinhu wani manje ndechekuti pari kuzongobuda nyaya pari kuzongonzi aiwa, but vari kumiswa vacho ndo vari kutarisirwa kunzi ndo vanenge vari loyal kunani kuna VP, saka kuti vazokwanisa kunge vachatenda uyo anenge atorowa 2-0 kudhara, because kunenge kwasara vanhu vakasimbira kusaidi kwani, kusaidi kuparty, kusaidi kwaED. Ndo nyaya iri kunzi iri kunetsa panapa. Nyaya yevarume ivava iri kutemesa vanhu musoro munyika. Vanhu vari kutovhiringidzika kuti zvingambori zvii zviri kuitika ende zvinosvika kupi vanhu ava vachiitana zvese izvi zvavari kuita izvi. Muri yeZimbabwe ndakongotidarika nepanapa neupdate ndichikuzivisa zvinhu zviri kutaurika mumastreets esocial media zvinhu zviri kutenderedza vanhu musoro. Kusazivawo kuti imimi makatarisawo nyaya iyi muri kuionawo sei?